Let's preach about Drumas. Drumas media, Drumas, Drumas everywhere. Drumas, Yo. Drumas media, Drumas is everywhere you go. In Harare, Drumas media, Bulawayo, Drumas, Mutare, Drumas, Hau Maswingo, Drumas, yeah. Drumas media, Drumas is everywhere you go. Ongoka muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Munotondera kapaya tiri mudare raChief Matope. Nhasi tiri kukupai kanhau yekupedzisira tirimo mudare ravo. Nhau yanhasi ka ndeye vanhu vakaripiswa nekuda kwekutuka. Munomboziva here kuti kutuka chaiko, kutuka mumwe munhu hakuna kumira zvakanaka, kunoita kuti upedzisire waripa. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ucholocho, Drumas media, Drumas, Uplumtree, Drumas, Ukecheka, Drumas, Drumas media, Drumas is everywhere you go. Drumas media, Drumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Drumas media, Drumas everywhere. Drumas. Zvawabuda uchiita apa nomaoko yako uchivhizura uchiita seita ipapa vanhu vachiona ndotendoitira kwandoitira hausi kubuda ita ipa inini ndinobvisa kana wandipo dzoka futi dzoka kuno pamberi pachifi ndo zvanga uchiita kai ndizvo handizvo ndo zvaunoita kwanyamaro tendo razisapa ozobuda muno hausi kuenda buda ugaroko hausati wakuenda tichakusunungura na 6 o'clock ngauye mhiko kuti zvachatara pamberi paChief Matope zvacho bari mwana ndikomborere wachikora inokora pamukoko Mari yedare. Yeah. alright zvabasa tikumbira vanonzi James Matanga tora mhiko pamberi paChief Matope mwari ngaanikomborera kugara pasombe right tisati apinda munyaya yedu yatinayo nhasi yakwavashedzera muzuva ranhasi muzuva 15 February 2026 mudare raChief Matope takambokushedza mumashure uko ukapiwa judgment yako mari dare anouya nayo judgment pakwapira kubva wanziva pa 15 February 2026 anova nhasi uye nezvakati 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 zvinondo pamari yedare nezvakauzana mambowe nazvo ukamira sei tisati apinda munyaya yako
vakusoresa ngano ini ndakaudzwa namambo kuti tiri kuda kukutonga imari ndakati mari taurisa vanhu vasanzwe ndakaudzwa namambo kuti mari ndakataura kuti handina mari ndokupinza namambo toda kupinza mudare mahara iri nyaya here ikati mashure yomumashure saka ndo zvavakanditaurira ndobva vatipinza mudare wakapera judgment ukanzi chii judgment hana kupera ndokueringira maminesi James anoti handina mari yedare. James anoti hapana chandinoziva. James anoti ndakasungisana chaitwa mai chaitwa wakaudza jaji kuti James ari kufamba achituka achiti ndini mambo. James akazonoesa moto pamusha wachaitwa akasiya bika sadza racho riri pamoto apa tukavharwa nedhishi. Chaitwa anoti James akati stendi yauri kugara ndeyangu uye ndoda kukubvisa ziso rasara rimwe chete. Chaitwa anoti ndakazoshedza vamwe veukama hwake asi James akati ndoda kukurowa. Chaitwa akaburisa audio inoratidza kuti James achituka. James Matanga anzi abvise mombe kwamambo yechimina. Hazvisi zvakataurwa. Inini ndinoziva. Right, abo. Chinza nyaya vashedzera mudare rachifi matokudzora nhasi. Iwe musi uye wakati mari yangu iri kuuya nemunhu ari kuuya nayo yedare. Unoziva ndii? Iri saka takazonzi inini ndakagadziswa apa tikanzi tiriwa kukutongayo for free mahara na ukagadziswa amfuka ndezvakaripi iroro racho. Iwo mboti mambo amfuka ndimambo here. ini ndiri kutofungidzira kuti utaura amatope. Aiwa amfuka Watanzi mambo wati mambo free. Tinoda kutonga free. Iwe anzika mfuka ndimukati chiyatsina Uya kukurari apo. Ai, tati uya utaura kuti mambo wakandito kutonga free. Varamfuka. Gari rangu. Imimi gari nyumambo. nyaya ikataurika chete kuti nyaya iyi ngaite sei mari chinzi iri kuita sei iri kuuya Right, James Matanga. Last time kwanzwe ni mari dani. Tatakupa period 2 weeks ago mari dani. Kurashuka musi wa 15 February 2026. Tisina tarisira nyaya yana setara kupinza. Ukuti china ipapa. Singatarisira nyaya yana asi. Mari dare kumashuri. Muripo wakwanzwe nawo. Inini changamire panhawe mari yedareka handina zvandakaziva kuti ndiyo ni mari. Saka purisa afunga hando kuzodara modi wa mari. Aiwa manzira ndakazviita ndipinde mudare. Saka nzitida kukutonga. Saka ndio Ayo tazvinzisa. Pekutanga kwanzi da kukutonga handiti. Ko apo wasinga kwechituwa pa uripinda mukoti kwechituwa pa ukwanzi kuti da kutonga kuti free. Ayo experience. Saka toda mari right mosaka nhasi kuda mari dare. Changamira. Saka kuti mari dzedara obvisi kwanza obvisi. Ayo kwete changamira. Muchiri kurememba here kuti makamubvunza mari yedare akatandi. yainzi vana munhu ari kuuya nayo Asati asvika handi naso zvaunzi amufuka ndoaikuita sei wakanditi unotongwa free isita kutenda kuti chidaro abo Saka mfuka ndo anobhadhara mari yodare. ndosaka vachinge dzinga mbanzonyepirokotsera mwana wenyu tudzeiti gozikona baba ukotsera mwana adaiso nawe kubvunze kuti auya naniwo Matanga James anzwaya nandiko ukama.
ndimunopindura reidi anopindura Diana Sisonga ndimunofurira mwana musingagomusura zvikaita mari zvakaipa sakote muchidaro ini zvinonakidza kuti ari werudzi rwacho ndianonyangadza zvinonakidza zvito zvaiti izvozvo achakutuka ini munoti kupi apa uko kwanzi mari ichauya apa ameno ndimuri kurukura nawo apa kanzika free matope namuka inouya isina zuva here kunzi ichauya musi wakati imi moigarira isina zuva chinenge chichindorwadzisa chino munhu akamhangara ndiye anenge achirwadziwa saka nyaya ngaitongwe mari yanzi ikutongwa mahara mahara nyaya ngaitongwe kushandarika timese muri ana Roma munozombonyora uko tigare tiziva kuti vane chikwereti ichi endanyora ratichinzwayo James Matanga nyawashedzera muzara nhasi 15 February 2026 dare rachief Matope wamhangarirwa naEva Joy Mazonde vakandituka uye kundishora uchitaura mashoko asina kunaka kwandiri ini ndiri ambuya wako vakandituka kundishora uchitaura mashoko asina kunaka kwandiri ini ndiri ambuya wako unodiwa kwachief Matope ndokumbirawo Eva Joy Mazonde sinangori daro zvakafamba seiko akatuka achiti shiko ini ndinotaura ndisiti James Matanga akandituka asi kufunga mutemo haupinzwe kuti akandituka achiti zvakati ini ndongoti akandituka zvandikapfekera dhirezi ndozvino achindibata mudzimai chete mwana wangu James uyu kana ndikamutarisa ndofunga mwana akaberekwa ini ndatovawo Matope kuno ndatora nemwana wangu asi akandituka kundidzura zviri zvandikapfekera kumashure kakambondituka futi imwe nguva afika vachiri vapenyu tikaenda kuti kudai dzinyama dzake dzipano vanoziziva andisaamatanga akambotanga kuramba-ramba kusvikira akamurida basi akandibhadharawo kashoma $20 zvino nhasi apamha futi adzokorora chiwo chipiri kana ndikamutarisa kuwashavakuzvishiwa mwana wangu musikana anga akarorwa nomunina wake mwana wangu amarufu asi vakasiyana zvavo pano vanhu vatatu kana akanditarisa ini ndichimutarisa ndinomuti kudii munhu besides ukama kutukwa chetsekukukwasha kana pasina zvokuti mukwasha hafanondotuka hapane kundituka ndiri mukuru kana ndakasiyiwa panzvimbo yangu nomurume wangu ndisiye ndakadaro isvikewo nguva yangu yekuti ndinoenda kwete kuti ndinotukwa nomumwe munhu mwana mudiki ipapo pari kundirwadza ngaandiudze kuti ndakanga mutadzirei handiseke naye handitaureda asi chakanditukira chii unozvangakwanise kupikisa dare ndichiti irinei kuna amai ava handina chandakatadza kwakati handina kupira ndakatuka ndaipa makore mangani 45 years wava amai vangaite makore mangani kana uchivatarisa vakagara iwewe zvichiriwa kuti unogona kutoita saizi yomwana womwana wavo handiti
ndizvo ndidaire ndizvozvo ko kana uchidzura munhu ano 77 80 years 90 years zvaakapfekera hembe ari iye sikarudzi akabereka mwana akazozvara iwewe unenge uchiti kudii nyika ichinzwa yaMatope inoshituka zvavari zvitoti here amai ava nokukura kumakore ari kuma70 pfungwa dzavo dzakurasika kana kuti vakangokumaka kukuvenga kuti mwana uyu dai apfa uyo kwamatanga kana kuti dai ndamuja saka sei uchivatuka vari kukunyepera vanopenga handingati vanopenga pamwe vane maonero avo nemafungiro avo ekudziva nzeve dzavo havachanzwa maziso ndo ari kuona kuti uyu malipsi yake anenge ari kutaura kuti chokuti wenyuyu havanzwa aiwa ndiri kutopindura iweyo kuti iwewo kutaura kuti vano maonero yavo pamwe vano zvavakanzwa havanzwa havano nzeve dzavo inini zvavari hanozive zvakarimi asi ndiri kuda kuedza kupindura ndichiedza kuzvinunura inini kuti handina kuvatuka hauzvinunureka usina nyaya yako tisina kuisefa isu takagara kuno handiti tisi tunotokununura kuti aiwa amai hamuna kutukwa hana nyaya yemwana amai makatukwa zvinobva kupi upanzwa kana unozviitira ndozvaunofanira kupupura pamberi podare kuti ndikavatuka vanonyaya yekuti vanondida kuitira kuti gone kukuenzanisa zvinoyo kana uchiti zvese unoramba kubvira kumari yodare haudi uchishandisa paya unotaura kuti ndiri mambo Matope zvamuri kuudzana uko kuti hautongwe nomari uri kupanzwa vanokunyepera kuti unonituka konai Makombe ko makazodziwa muchituka imi muchiramba saizvozvizvi munozozviti kudii makadziwa muchituka musi wamaituka wacho imi muchiramba kudai muchazozviti kudii zvazvinoita ndezvekuti ini nendini ndiripo handiti saka zvandiripo pano inini ndino ruzivo rwekuti inini handina nguva ndakambosangana naamai ava ndichivatuka kana kutadzikana chandiri kuziva ndechekuti magarisano yatogara tichingoita muupenyu ndiwayo andiri kuziva kungoti ipo mamukase amai zvakamira zvakati zvakandiro andiri kuziva saka handina zvimwe zvandinokwanisa kupupura kuti ndichiri zvakati zvinoreva zvakadaiwa ndikazvimirira ini pachangu nekuti inini magariro edu mamwe chete shumba kurura inotanga kujawaini ava ndovedu ndochidhanga vacho vanofamba vaitira kuti ndiri chifi pandiri papi mese murodhi mavanofamba toda kutanga kuja upi iyeyo ndonyama yedu yokutanga isuwo kwamakombe manzwa makurukota kwete kuti kana tamuona kudai toziva ndimakombe toti hatongeke uyu iye achifamba achitukana nyika paukabva nako rodhi yaukabuda nayo ndoba unotuka ikoko tokutaura kuti chiti musi waukabuda nawo ndo zvauri kutuka hapana nyaya apa nokuti ndiri kuona kuti makurukota yacho muri kumutora sokuti hama yedu Makombe regai titurike kuna Changamira apiwe judgment zvipera hapana nyaya akatuka amai mira titange tanzwa waperekedza mira titange tanzwa avo vaperekedza kuti vaperekedza vachiti kudii vaperekedza vanodiwa pakutaura futi Starting first. I'm sorry. Starting first. Ndonzikwisira chikomborero. Taurei. Amena kuti nzeve dzangu wokunzwa tinomadzwi. Irini ndanzwa hangu amai ava endambouzwa. Vari kutaura kuti ndakatuka nomukuwasha wangu. Asi mukuwasha uyu ari kuramba asi
havana kutukanzana zvokudai zvokuti dai ndiri kubvunza wangu kuti pawakatukwa amai ava zvisangana nomukuwasha wavo anzira here pawakanga vari kana kuti pakanga pari pamba kana kuti pakanga pakaita sei ndopandati ndizive kuti shuwa uyu akasangana naambuya abva atuka kana kuti akavatuka pamba pavo kana kuti akavatuka paka matinini nyama munogara kupi weni garai pasi amiraitanda munogara kupi pindurai mukagara pasi ogara pamatuka pamatunguru pamatuka anogara sei uyu kana muchimuziva achigara uku anogara sei dairai manzwa ndati anogara sei kana muchimuziva uku handi ndinoperekedza handadzi vana mukoma wacho vari kuti vanomusira vari kuti chavapata vasauye chimashingira kuteera munhu ari kunyangadza u mada kubvunza da kuzoti akatukira kuti munoti nyaya hamusi kuiziva here matunguru kuti akatuka plaza anotobva vachinoenda mese here kutuka chaiko kuti vakatukana vachitarisana kudai kana iri nyaya yekuti vakunetsana ndinoziva kuti vari kunetsana nomwana wavo saka nyaya vaita sei yakaenda kumapurisa garai pasi vari kunetsana nakanzera pamusoro vadari hamuna nyaya yemi pamusoro vadari danga ndiri kukumbirawo kuti kana zvichibvira munyatsonzwa kubva mune zviri mufoni umu matukiro aakaita sezviri kunangurwa nasisi wacho nokuti avo sisi avo ndisarwere wangu havagari kuno vanogara kushamva ndanditarisira kuti sevanhu vanenge vauya vachinzwa kuti kumusha pamusoro kuti sevanhu vanenge vauya vachisingazive magarisirana tiri kuita kuno kuvari vanhu vanouya kunoto tibatsiranei kana vadwano titarisira kuti avo sevanhu vari kuuya handiti vaifanira kuuya vaunzwa kuti kuno kwakamira sei kana tiri kugarisana sei but ndiri kutoona vanenge vari kutopa mhosva kuno but regai nditi itai redhiyo oni munzwe matukiro yaaiita uyu vanhu vogona zvechimanje manje uyai mubatanidzire redhiyo nekakari vanhu muzvinzwire asungochema mariwa ndakarambiwa ini mwana kunoita munyama uninaiga naita ikutera maturi nopinda mara The Bluetooth device is connected successfully. toisa volume yepamusoro kuti munhu wese anzwe ikanaka unzwi saka imimi uyai play nevidhiyo video munhu akatora riri vhidhiyo dzvanya imwe ndekwaplay ingoita play alright kutaurika kuti taguma foni yangu anokana pana mamwe mawedzerera anogona kuita kuti kokunzwikasi gadzikai zvenyapo kazoshaya moto asi kanzwa pakanzi anzwi yafe yafiya ndikumamisa
Ari upi maperekedza uyu ai? Uyapa munzi wezvekutaura mwana wandazi. Mutuzo da asiri ye. Aiwa uyai. Uyai munzi mutuzo da asiri ye. Bosi ndada munzi ati muri ndada ndiye kanda hasi. Iwe. Amai weiga. Ndiwe kunoona mambo mugara. Yai munzi kuti aisi hanza dzenyu here kutaura. I'm sorry, Baba. So kwa dia mkitawa yenyewe Ndiri pamusoro. Nyara daunzwa. Pamusoro padatanga ndopambi. Ngaitende pai chai pahasha ndopari kudiwa pahasha. Amangara apa ndiana. Amangara chai mangara dariro ndiana. Shit. Ndondira kuziva ipa. Ngatashedzera zita wani. Teererezwa. Kuramba mukamususheti. Mangara apa ndo. Ndinde baba. Kana variva vauda kuita sei? Aiwa, inini ava ndakwatuka. Asi ndiri kutadza kuziva kuti apa ani mangari apa nyaya dzakafanana idzi ndiani kansera ingandiani chete dzidza tomazana kwane technology kwaita zvinhu zvako kwadhakwa usina kuti kune technology aya ndikutaura amangara ndiani chete technology amangara ndiani makomba ari kutuma ari kunyepera aya ndazvinzwa ndati amangara ndiani ari kunyepera musafuni saka kubika sadza makansera kwanyeberwa zvekuti tukabva ukanyeberwa kunyeberwa zvese nyaya yacho iri kufamba sei nekuti apa vanhu vari kunzwa apa zvikuda nokuku saka ndivani kutadza kunzwisisa kuti amangarira inini wakatepa zvawaitaura ndakatepa asi ndiri kutaura kuti kutepa saka zviri kuti ndakapika mbakuita sei mogona kuasiya umbava kwaudza kuti hauna kutuka naye asi ukatuka ka uchitaura zita raamai avo ikazvitonga kudhara nekuti inini ndikafamba chinzi ndiri kutukana kubva pachisora kuuya kusvika kumba kwangu ndichitukana cheteka rodzi atukana kwamambo uye handi mazvona asi munondiregerera manje munoti hatongiwe nokuti ndokwani chokuti chaamai vako kanzera watiri kunzwa apa amai vacho ndowapi ndikuona nyaya dzekutaurainditaure chokwadi aiwa ndati anti ndiyo imwe chete here yakaenda kumapurisa yaakasungirwa isi tiri mapurisa esino aiwa imimiwo futi imimi hanzvadzi imi mungada kupota muchiti kwamukaroriwa munotonga mudzoka futi kudzinza kwedu kwamukabvaka muda kutonga futi imiti yanetsana tongai kwamukaroriwo ndonyangadza dzinzare patanzwa ipopai pakatokwanira azvinzwira wegari apa ndosaka tavatika choya apa muteerere rizoda aimauya manzwa shoko rabuda rokutanga norokupedzisira maisimuka pamukagarapo muchitaura amai zvakadaro baba vangu ende munotuka munogona nemuromo iyoyo kuchitukana chembere dzakafanana noidzi kudzituka kurovera mukuru uyo maimutukanira ava mukavatukanira kuhuku chokuti chamai vako James tangamira mazvinzwira
mwana wenyu akatukana amai ava hatidi kuswera nezvinhu zvisina basa nonharo dzake tinomutonga akadaro nokutanga kudya nyama iyoyo kwamakombe ndoinosauka rumba uita kufukura nomuraini zvinonyadzisa munyika kudaro nyika yenyu apa pazviri kunakidzira mona tichi kanzoterera munza vanhu vakanyarara vangani haitaurike kaa matope aiyo ndikubvunza vangani vakanyarara izvezvi tese tonyarara munamwatasakoisautokwenya mhanza musingatonge vamwe vanhu muno hamgore mutonga ero tongeikau maonero andaitani murume uyu taishandisa pakuti kana tichirwa kumombe tairwa tiri 2 but vamwe vachiokera kana yakuzoenda kunoripotwa isusu tarwa tinoona kusasvitsa nyaya ari kuona ndiye anoita se anosvitsa saka kanzera mazonde vasvitsa but fight yamukira kumwe kumwe 2 murume uyu makasamubatsira nekumupa judgment anoramba achidzokerera ane imwe mhosva iri kuseri yakavandika yamusiri kuona view yaene paakatuka amai ava akatukawo navabereki vake kuti hamunondirayira ndosaka ndichifamba ndichituka vanhu ndononzi kushoresa chii kushoresa dzinzisaka ndikutaura vese vamanzi vanyarara vatadzira futi vanongaapedi kuminyina mukoma hapana chekutaura isusu maiti hatisiri kurodhiyo iye panguva idzodzo tisitava kutogona kutaura newenyu nachangamiri ava vakatokunzwa vanokutokuona vamwe vacho vatadzira futi kana kuti vanopapindura vachiti kudii nyanga dzarudzi vokwako kava vari kurodhi newe kubodzi semuvhireji yamadivisionyakuzviti ndikapanoimwe ikadai umba mukakangaisa romo ungatukana kunyarara ukusoka vakanyarara vari kunyasa kuziva matukiro akaita inini ndakasvika enda unoona kuti kwakamira sei ikoko kwakatangira raini vaingozungudza musoro kuti makombe ava makombe ava kuratidza kuti aiwa hazvina kunaka ivo ana makombe ava vari kuzviziva unhu hwabhuruu wedu ndibhuruu wangu muzukuru wangu chache but ano unhu hwakanyanga imimi mwana wenyu nii ndikaita mupurisa inini imi mukaba mombe yamambo pano handikusungei nokuti muri baba wangu ndotadza kusunga ndatadza kumutonga ndinokutonga inini mari apa pachisina kana ndinzira kutonga kutuka judgment chete spirit munomba mutonga futi mashiro nyaya kutuka akambotongiwa munondare atongiwadzoka uku kanenge katwake chifo mheno nyaya yekutukana chete inini kudarimaavanonga vachitendaenda kumutedzera nhasi vanorwa makozi akuti kana supa here tukane handi munoziva kuti ukachipa unorosi kana ukachipa unorosi kana nokwamambo unenge unorosi nokuporisi zvese pana kusina losi muchaje kuda kuti upe amai ava mombe ava yaukavatukira uvabhadhare mombe ava unoya nayo pano tobva tavashedza tovapa mombe yavo yokuti vatukana kwaukaita siwo vadzira gumbo dzikisa gumbo pasi next court muswani mombe imapurisa munofanira kuenda kotora mombe iyi paweekend ipapa ndinzwe kuti yapanapa ndoshedza mai vandivape mombe iyo inini kumba kwake uti kana zvichigona uya nayo mombe iyo tipe amai vaukatukana ambuya tongoti pamwe ndaamai toti amai vani amai vababa vako 70 something years
waunodzura zvikadaro tapedza newe mukakusaina apa pamombe yako yauchapa amai ndipomba chamukatiregerera chitona ndiri nguruwe tonyangadza dunhu shumba yakashaya kana ikashaya mwana waye mai simukai muye kuno anzi uyai kuno kuna changamire mugarire kuno uyai uyai kuno nofanira mugaira jemura dzati nharo dzacho aiwa akadzi wake chikamira zvakadaro apa kake chingani futa kechi2 kanzera wedu anobva waka matopedza utsanangurira saka inzwai kosei achiti uyu kana anetsana nakanzera anotuka naamai vakagara kumba kwawavo vasiri kubhawa vanomwa wawa here amai havamwe wawa kosei achizovatuka iye achirwa nakanzera zvakaitika manje kansera nyaya iyi yaitika shuwa yanyangara yanga muchinzwa chokwadi akaipa haina kuna akandiisa iduyi asi kansera akabva aenda kunoripota kupi kumapurisa uyu ndokubva atowa iri iyoyi nyaya iyi aenda uyo akavhariwa vakaitonga ikokuni kansera haana kuteera kuti itongo yabva anyarara kansera auya kuno futi airipota katu kuna baba kuno kwamama anditi apa ezvino kansera ndo akanetsana nayo feya amai vari kunzwa modi plus kuita kutauriwa kana vainzwawo papari padhuze asi iye zvino izvi amai ndo vapinda ndo aiwa redhi handi ingandati handisi kuramba ndazvinzwa ndanchizvinzwa saka kansera ndiye akanesana neuyu vakaendesana kubindura makabvarini inini ndakawewo nezuro makaya nezuro makarara kumba ndararawo kumba mambabvunza wari kumba ndabvunza mabvunzani ndabvunzawo nokuuya kwandiri kuita kumba mambabvunza vari kumba here bozi musangotakurwa musaga anonyangadza bozi imi mukati makaya nezuro matoziva nyaya dzese dzekuti kuno zviri kuita madi kumbobvunza vakuru kune uyu kuti uya rugara sei navamwe mukaini dai mai unomunyatsoziva chi pamusoro emakombe ndakandikukumbira kuti ava vandibvise mukati munyaya arimo nokuti ndoimwa chete yakaenda ndiye muridzi wenyaya ukukubvesa amai kwakuisa amai kuti amai vadi asi chaye muridzi wenyaya ndakabvunza kuti makauya riniko kumbonyarara ini munakaya nezura kuti anharo dzikadai pamusoro makombe ndanga ndiri kukumbira kuti ava vana zvavakwezera ndiri kukumbira vandibvise because nyaya iri kunzi ndaunza nyaya kangani kaviri mudare handakana nyaya yangu yandatanda ndiri kuda kutouya yangu inini yokutanga yauri kunzi asi kurova ukarova akarova pokutanga akamuroza saka iye zvino futi iye akarova futi akaenda nhasi akudaro futi akuhwanda naamai kuti amai ndo akupinda kuti vatukwa kuno chokwadi akuhwanda naamai kuti akatukambuka
apiwa judgment atapedza naye chiombera rakusimba andavaramba kusaina aiwa katavaka chipiri aiwa azvinetse vakomana varikwa parifundo papi asi danga vari umwe uchigona kuguma usaina audi nyaya iyi aiwa iyoja rega ndimbokutaurira nyaya yako rega ndikuudze nyaya yako yaukaitana nachaitwa yamukaisa mapolisi niri kunoku mutemo wamambo kunoku haubvumiri kutukasaka iwa idzi dzokupolisichadzoka futi kupolisi ichaitaona chaunofana kuziva kuti ndechekuti polisi anoita zvemacriminal papa ndikuona matongero avuri kuita handiti hamusi kupa mukana wekuti nditaurawo zvandinoaiwa zvazviri kuita ipo pane zvokuti handimukona nyaya yacho musina padumbu ando chirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe. Regai tichibva mudare rino rachief Matope timbonanga kakudare rachief Makuni timbonzwa kuti chichiri kuitika ikoko. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Oh,